zviri literal kungoti murume waRute ainzi Malon, murume waOpa achinzi Kilion, amwene vavo ndinaume tezvara vacho vainzi Elimeleki. Izvo zvandataura izvo zvaimuvhekisa, aisanganisa chirungu chake chakabhenda oro rimwe zuva akabata bhaibheri kudai akati, right, I want to preach to you a few minutes. I will not waste time preaching to you very long hours. Says I will preach to you a few minutes. Because when you come here, you want deliverance. So I will not spend more time preaching because I want you to receive your miracle. So I will just preach for a few minutes so that I cannot waste time. Magaya, where uta Magaya? Akati kuparidza kuwaste time. Akabvunzwa mubvunzo ndikabata gotsi, nai profeti sei musingababatidze vanhu pano? Akati ndakakuudzai kudhara kuti pano hapasi pachechi, pano paministry, pano babatidzwa tsvaga chechi yekunobhabhatidzwa isatite izvozvo. Pano tinospecializa nekudhilivha vanhu. Akayamwa akanwa waini mukapi wemhombwe. Amen. Saka ndinoda kubvunza mibvunzo iyi kuvanhu vekuPhD, muri kutopinda chechi izvezvi pasina baptism? Haarizive bhaibheri kana mbichana, asi zviri nani zvekusaziva kwake bhaibheri, zviri nani. Kuti pauviri hwavo Emmanuel Makandiwa simba rachi naWalter Magaya ari wese ndiMakandiwa, nekuti Makandiwa anobata bhaibheri orimonya, uye haari gona anobva angosiyana naro. Naye vadikani, ari nani ndoupa anokusiyana nenzara neanokupa poison? Nekuti ukazoona chikafu wadya poison achidyike, ane poison adatanga atodrenwa poison yake. Zvinane nzara kungomuwana motomupa chizvenyu chikafu. Saka ndichiti Emmanuel Makandiwa is worse than Magaya, because he violates every scripture that he comes across. Amen. Ndakatomira pano ndakasimba zvisikaiti. Amen. Rimwe zuva ndinotenda kuti Mwari uchandipa mukana wokuonana navo varume pachena kuna zuda izo. Amen. Makariwana kupi vhangeri yavo muparidza iri bhaibheri iri Makandiwa ndokupa 5 minutes ndiparidzirewo indozokuparidzira anorasika papi. Chero diski rawawana uya naro ndikuudze nhema dziripo, every disk yaanoparidza. Amen. Hallelujah. Ndinozvitaura nekuti ndidzo n'anga dzaroya Harare. Zimbabwe yaroyewa. Yes. Nyika ino ine around 7.8 billion people under the sun. The latest demographic statistics zatinadzo iko zvine about 7.48 billion people. Of those 7.8 billion, 1.2 billion are Roman Catholics. Vanonamata pasi pezuva, they are around 2.4 billion. Half of them are Roman Catholics. Muno maharare muno population yevanhu vanoenda kuBFI nekuPhD vashoma kukovhirikwa henyu nekuona vanhu vakaungana panzvimbo 1. But population yemuHarare munomuka, Harare I think inosvika kuma 3 million people izvezvi vanoenda kuPhD. Imo muHarare havasvike 100,000 vanoenda kuPhD, havasvike. Musanyepe kuti eshimetu kwakuine 300,000 kunyepa. Yes. Inzira dzavo dzikuda kuvhiringidza brain dzevanhu, dzikuda kuita makwikwi namanhu, ndinoita vanhu vakaonda kufureyo. Hakuna zvakadaro. Of those 100,000, 70% vavo, they don't belong to his ministry. Yes. They are miracle hunters. They belong to their own churches. Amen. Saka vana vanhu vakawanda vaina
Zvakuti vanhu vari kutotenda vhangeri yatiri kuparidza nemadhiski ari kubuda vari kutowanda kupfuura vanhu vari kuenda kuPhD. Yes. It's only kuti havasi kuungana panzvimbo 1. And intention yedu haisi kuti vanhu vabve kumachechi vayozoungana kwatiri, kwete. Intention yedu ndeyekuti vanhu vazive Mwari wechokwadi, vanhu vaite vana vaMwari. Amen. Vari kwavari ikoko, ada hake kuuya idecision yake. But what we are fighting for, what we are standing these long hours for, is for people to know a true gospel. Yes. That is our intention. Whether taita mari kana kuti hatina, we don't care. Saka uchona ndichiparidza handimbochinja vhangeri kuti muunze mari. Kana watogumbuka izvo zvichida kuenda usina kubvisa mari, enda nayo. Amen. We will never subvert the truth with an intention to gain a material gain. Yes. Izvezvi ndikafanira kuita zvandakaita izvo ndikazatenga kana trouser nyowani, I am very satisfied. Amen. Because I know what it is to be out of this body. Mwari wakandipa nyasha, ndinozviziva zviri kumberi kweupenyu huno. Ndakambobuda munyama ine ndoziva. Ukambobuda munyama dzungu rinopera. Unoita soba. Aita soba. Utanga kuleta hapana hapana. Akomana akadzikamira akomana. Kumberi akuna kupera munhu. Atokamboti munhu anorwara chinzi achataura achadi. Asi musi waanofanira kunzaita 2 hours azosungwa nemahandicap. Achibowa. Munhu anga achimesherwa banana. Ikirwa banana kuri bvonga. Reiswa supu kuti ritange kuyerera. Banana. Asi ngakuita noise yekunyaudza waDSSA. Anga aratidzwa kumberi. Amen. Udzari basati pokoti kupera akuna kungera mwisho. Zvezvokubafambokesa mota pakagurwa apa shaira. Ukabvona kupera unoita soba, unoisa muhomwe kii yako. Wotodzikava. Wakabvona kuti vanhu vachibva panhamo vanenge vari bhobho vanombokwana mbicha. Especially ukaita body viewing unyatsotanga kuti upenyu una usindo mono panapa hapana kure kwatiri kuenda uchinda agonya enda hapasisilevo andendina komana indofanira kuti mushenyi maramira ndiri dhasi right. I must come to Jesus. Don't know about that. I didn't matter. It will be a day. What can I do now? Some coffee. What am I going to do now? Didn't matter. 2 days we jump over my road. What got gala? Was that going to go? Can't go. That go my answer. Shakuti ime hysteria tina ene zvinhu zvisina basa rese. The more you learn about Christ, the more you become sober. And I realized that God doesn't want our hearts to be taken away by material things. Amen. He wants our hearts to be taken away by Him. Kuti tizive kuti we are more important than material things. Amen. What has been given to us is more valuable than having cash in your wallet. And once you get to that position, I've realized that this money will start to come in your life. You are not changed. Yes. Kana kumira padhuze naye unenge uchichika kumutsika. Anenge ari serious kuti ndovhara munhu manje. Serious yacho ndinobodezvo. Basi kuti hapana kumira mushe. Akaisa 50 unzwa kuti chiisei yakoma. Nyika ino ndeyeditsana hapana kwatinoenda. Mamudzu ake anokontrolewa nezviri muhomwe make. Amen. That's a sign that you are not yet saved. You are not yet born again. Amen. Tokana njudza vakomana ndofamba navo ende havazvibhilivhe vamwe vacho kuti ndinotozoziva kuti ndine mari kuti handina pamwe ndakuda kutenga. Ndatenga mabharani ndine mari? Handina. Sorry yama handina mari.
ndine 29 ndauda kutotenga ndakambobata mari iti Mwari wakanditendera kuti ndibate ndichiri mudiki kwazvo. Takaita maphysical operations, makwazi physical operations ndiri kubhengi kukora BZ. Ndindewe ini charge nematiranga emari tichitengesa chikafu nemazimudhora kushuya mari nyowani dziya tichidi ndiri mudiki zvekuti ndakatanga kuona kuti and I think Mwari wakandibatsira nekuti handina dzungu rimwe rakanyanya stereka. I'm trying to blow my own horn, but ndiri kuti I've got some experience yandinofunga kuti inofanira kubatsira mumwe munhu. We don't get value by what we have. Yes. Rather, we give value to what comes into our lives. Amen. That is the secret. And once this secret is being given unto you, yes. Because if you are saying you are anointed to give me a blessing to get a car, what if I've got a fleet of cars in my house? It means you are not a relevant preacher in my life. Yes. And that means your gospel is a short-lived gospel. Amen. It's not a gospel from Christ. Yes. Are we hearing? Amen. The reason why we are allowed to accept these bogus doctrines, sometimes it is because of lack of exposure. Mukatarisa zvaitwa munguva yecolonialism kana kuti munguva yeslave trade even kuAmerica. Anenge ari the slave master kuti ainzi basi muno muZimbabwe. Zvaanoita anenge achipfeka hembe dzakapfura dzenyu pakunaka, achigara mimba yakanaka kupfura yenyu, achidriva motikari dzakanaka kupfura dzenyu. Rimwe oro richitorambidzwa maAfricans kunwa richinzi nderemabhunu bedzi. Mamwe mashops achinzi ndevarungu bedzi, mamwe mahotera achinzi ndevarungu bedzi, zvikoro zvichinzi ndevarungu. They create a superiority complex kuti paanongomira pamberi pako murungu unobva watongoti yes in course, nekuti ukamutarisa in every way at every given level unoona kuti he is better than you, kutangira paganda rake, zvaakapfeka, paanogara, zvaanotaura, zvaanofamba nazvo nezvaainazvo. It's a way yekushandisa nzira yekucolonize vanhu kuti vaite belittled to submit to a higher authority. Amen. And this is a system yaakushandiswa futi nen'anga dzatinadzo. Anochinja kwekugara, maigara naye kuchitungwiza anotama chop. Kwaakugara akuzikanwe, amuneinako amubvunzo kusvika. Anongochinja kasikorosokoro kake, ameno vaanongovharawo vasidhisa, munongomona ane GL63 AMG. Akangomira pamberi pako akapfeka 2 buttons double breast suit 3-piece 7,000 suit. Iwo wakagara mucongregation, pfungwa dzako hadzichatanga kurangarira kuti zvaari kutaura ndezvechokwadi here kana kuti kwete. Amen. Wakuti ari kutaura chokwadi nekuda kweperfume inodhura yaakazora. Already wasubmita, akuita useless, akuita nothing. Amen. It's a system yekucolonize pfungwa dzevanhu. Amen. If you want to tell people to believe you, tell them and show them that you are above them. Demonstrate beyond any reasonable doubt that they cannot match you either in intelligence, in fame, and in abilities. This is the simplest way. And some of them, they come to tell you, zvisina kuitika kuti ukamuona kuti kana akamutsa munhu siye akadaro munhu waMwari, kana kwakukura kuona munhu adai madhara. Ini akamira pano asana mandira munhu akafa akamuka, takaparidzira vanhu vakafa vakamuka. Amen. Yes. Yes. Takaparidzira vanhu vanga vakafa vakamuka. Amen. And resurrection iyoyo musi waari kuuya ndiyo ichashanda kupfuura dzamuri kunzwa. Amen. Dawese asina Mwari akafa. Yes. Kandisimuke. Munongoenda mukamuona so achinga ari kuyerera mvura. Pamuona Usei nhasi zvanga akapfeka, pamuona Usei.
ini dai ndine ovhurosizve zvindai kunotoyana ine kaiparidza mareve handina kana shungu nazvo zvekuti I don't dress to impress anyone. Ndakadzidza kuti shoko hariparidzwe richibva kunze kumunhu wekunze, rinoparidzwa richibva kumunhu wemukati. Amen. Tichadini kana tikaparidzirwa nemunhu ane bhurugwa rine chigamba, haana trouser asi ane vhangeri? Tichadini? Are you telling me kuti tinofanira kuita miss that revelation, that daily bread from our Lord, simply because tabatwa pfungwa nezvinoonekwa zvavanhu? There is a crisis, my brethren. We have to unmask this war, this mother of harlots. Amen. We have to let the world know that this is not of God. And we must defend the truth. We must hold it and never lose it. Yes. Are we hearing? Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Now, panapa panouya vanhu vanyowani every day. Izvo zviri kuti tatanga kusvika pana pasimudza rokuroko pamwe maende pana tanga kusvika nhasi pana pasimudza rokuroko, avatanga kusvika pano nhasi, avatanga kusvika pano nhasi, avatanga kusvika pano nhasi, avatanga kusvika pano nhasi, vamwe vari kusero nevamwe handisiri kuona. Uchaona kuti kana tichiparidza, eventually we are talking about one thing, Jesus Christ. What only differs is my scriptures nemafacets aKristu atiri kubata. Yes. But vhangeri chaichayo imwe chete. Amen. Zvekuti these messages we must continue to emphasize them. Ona Peter achi ndakambokunyorerai zvakare, ndakunyorerai zvakare, ndakambokuudzai zvakare, ndakukurangaridza. Why? Because people have a tendency to forget. Yes. Vanhu vane tendency yekurivara. Vanoerekana vakugamuchira zvinhu zvisiri izvo, zvisina kubva kuna Mwari. We are creating a movement yevanhu vanenge vachiti we don't tolerate a false gospel. Amen. Kana mati mabva kuna Mwari, maakutaura a serious matter, ndiyo yega nyaya ine eternal life inogona kubviwa nayo kana vanhu vakutama kubva panyika ino. Musatitambisira nguva dzedu, isu vamwe takiya misuwo tageza, tine sipo dzatashandisa. Kugara panapa hakusi kushaya zvekuita, tiudze zvinhu kwazvo zvemwanakomana waMwari. Amen. Hatirambidze vanhu kuparidza, hatimboti vanhu ngavauye tivavhete vozoparidza, kwete. Chiri kuti vanhu ngavavhetwe neshoko raMwari, vanhu ngavakomplaye neshoko raMwari, vanhu ngavaite emanate from the word of God, not to marginalize the word. Maakutaura men's wisdom, muchiti it's a revelation. The Bible says no scripture is unto private interpretation. Yes. Kaungana pasi pemwacha moti maane chizaruko chorega kupinda, chorega kukwana neshoko raMwari, moti chiite special. Achiite special, he reject the revelation. Yes. It must conform to the word of God. Amen. Hallelujah. Amen. Izvo zvokaenda ukasangana nemunhu aenda kuPhD, mubvunze kuti kwalonjwa mangani mafuta since PhD started to operate. Kwani mangani izvezvi anointing oil abuda from one person. Maristband akatanga akaita thickness ye 5 mm, 1 cm, mamwe akora zvekusvika ku3 cm. The thicker the rubber, the more the power. Kutenda kunouya nekunzwa, uye kunzwa shoko raMwari. Kwete kuti kutenda kunouya nefaith bracelet. Kwane faith bracelet PhD. Vakabvisa pekunzwa shoko raMwari, vakati kutenda kunouya nekupfeka zango. Mamwe mafuta akauya akapuwa zita rekunzi chibaba chacho, akuzvara nawo mafuta. Zvakanga zvaitika ndezvekuti kuUEFI kwakanga kwabuda mafuta ainzi the most powerful oil, motozora makagara pasi, mumwe andodonha akafa. Magaya akati iye zvinezvi kuti ndikaunte zvaitwawo ndaakugadzira chibaba chacho. Vanhu vari pacompetition yekuburitsa mafuta. Amen.
wakaita judgment night, anotonga usiku. Jesu akaparidza judgment day, makandiwa ari kutonga usiku. Muri kutonga chihurombo yaye chitatu. Vanoziva mutemo vanoziva kuti munhu akatongwa zvapera. Kana urombo wakatongwa pa judgment 1, judgment 2 maakutonga chii futi. Urombo ihwohwo futi unoratidza kuti wakaita appeal urombo. Amen. Zvino kana urombo wakaita appeal wakutongwa ne court of a higher jurisdiction. Kana munhu akatongwa kumajor street aiti appeal kumajor street, anoenda kuhigh court. Munhu akatongwa kuhigh court anoita appeal kusupreme court. Yes. Zvino apa jaji mumwe chete, masessions ndiye ari kuwana same criminal. Urombo ihwohwo ndiwo hwavari kutonga. Unoda usiku hwese here urombo kuti utongwe? Zvinonyangadza izvi. Amen. Dai vadikani regai ndikubvunzei, vanhu vese vanorwara vakapora, vanhu vese varofa vakawana mabasa, vanhu vese vakagara muPorotobrook, vanhu vese vakadhiraivha maBentley nemaLamborghini, kucharamba here kuine UFI? Basa rayo ndere prosperity. Vanhu vese vakawana prosperity, inoramba iripo here? Inofara wakayapedza basa. Zvino mubvunzo wangu ndewekuti munozviziva here kuti acharwara mukomana iye ari anoporesa varwere? Yes. Muchaita sei? Kana uine hama inoenda kumashrines andareva, usanyara kumuudza. Haikona kumboti kuna matako akafanana, ukatodaro watova futi muKristu. Yes. A child of God tells the people the truth. Jesu akati atingabatidze mwenje tikauwandisa pasi pedengu. Mwenje ukabatidzwa unoenda pamusoro petafura kuti vanhu vese vaone. Imimi kana ndakupa shoko raMwari matova chiedza chenyika. Yes. Show the world the light of God. Amen. If they are going to be angry, it is going to be registered. Yes. After all, the gospel is not preached for everybody so that they may all be saved. Yes. Others they are going to be receiving this gospel so that they may be saved. Others is only for a witness purposes. Yes. It shall stand against them on the fateful day. Taura vanhu shoko raMwari, kana vari mai vako vaudze. Munoita munhu wechita chaamai Maria sei amai? Hatina boka rechita chaamai Maria muBhaibheri. Chakatanga rini? Baba Yosefa wamuri kutaura, hatina kuvanzwa isu kuti vakamboatendawo Jesu achiparidza. Amen. How do you become munhu wechita chababa Yosefa? Umanga wamuri kuitiswa wamai, vaudze chokwadi kuda kuti mupone. Amen. Ndosaka Jesu akasiyaisa Maria mumaoko maJobi, aiziva kuti vachapedzerana vachaudzwa chokwadi. Hallelujah. Jesu akasiya ati after 3 days ndinomuka. Amai Maria vakaenda kuchechi vakanoita vanhu contribution konde. Musi waakamuka vakauya nekagubhu kemafuta. Vanhu vakacontribute kuti mafuta iwayo atengwe. Tsika yavaJudha kana munhu akafa ari munhu mukuru anovigwa mubako. Zuva rechitatu vanoenda kuguva kunozora mafuta pachitunha kekupedzesera kuti anyatsoora zvakanaka. Iye aiparidzira vanhu kuti ndichamuka nezuva retatu. Amai Maria havana kuzvinzwa, vakatoenda kuchechi kunotora mari, vakatenga mafuta kuti vazore pamafesi yake. Vakasvika amuka, hatina record yekuti vakadzosera mari kuchechi. Vakatsagada as usual. Stupid vanhu. Hamuna kumunzwa chinhu. Kana uchifunga kuti hachisi chokwadi, enda unoverenga Luke 24, enda unoverenga Mark 16. Zvirimo. Mai Maria vakaenda nemafuta kunozora pafesi pake. Vakasvika munhu amuka. What a tragedy.
zvinoitwa nevanhu kana vasina kunzwa shoko raMwari. Pane pamunoburitsa mari panenge pachida kutenda kuna Mwari. People contributed money so that Jesus may decompose when he said, I'm going to resurrect. Amen. Ndiye ari kunzi ndirerere mukadzi iye. Izvo zvirikasangana naMaria hapana chaanombondudza. I have more things to tell her than she has to tell me. Ukasangana naMaria nokuzoti akaipedzisira kuita weta ine makore mangani. Izvo zvazviumbe faith maurizvo. Amen. Mamba kumbarara iwa. Tingatotaura naJohn anotiudza kuti in the way, in the beginning was the way. The word was with God. The word became flesh and it dwelt among brethren. Maria azvizive izvozvo. Akatozotanga kuparidzirwa zvishoma nazvishoma naJohani. Zvino kune vanhu vanobhilonga kumukadzi akadai chita chaMaria. In Vatican City in Rome, there is a church, the Church of Mary of 7 angels. It's a part of Roman Catholic Church. Saint Mary of 7 angels. Unogona kuda munana kusvikira palevel yekuti uchauwana munana, but uri a seal of destruction, uri a seal of condemnation. Achakuitira mashura, achakuitira munana. Sezvakaitwa nen'anga dzafara dzakakanda uchimbo dzikaita nyoka. Mwari aita munana, the devil replicated the same miracle. Mwari achiporesa vanhu, Satani ari kuporesa. Mwari achipa vanhu marriage, Satani ari kupa vanhu marriage. Mwari achipa vanhu mabasa, Satani ari kupa mabasa. Tichazviziva sei tinoenda pavhangeri? Amen. Patinoenda. Hatisi kurambidza vanhu kuti vakomborerwe isu, kwete. Mwari anokomborera vanhu, ngavakomborerwe naMwari. But not to justify the legitimacy of a minister by reason of the works that he is doing. No. We go to his doctrine. We go to his message. This is not of God. Izvo zvichiparidzirana kudai iyoso. Mweya inenge ichida kukuvhirikidza inobuda, and what happens is paunobva panapa uri kuita semotikari iri kubva paservice station, kungofamba a step away from this place yakunotanga kureducika. Paunosvika paruwa unoona yakuti quarter tank iyabva panapa iri hafu. Ndizvo zvakaita shoko raMwari. Unonopinda pabasa paunoshanda, ukatarisa manager anoenda kushiraini, ukatarisa supervisor anoenda kushiraini, ukatarisa vanobika vanoenda kushiraini, vanotsvaira vanoenda kushiraini, ukapinda maoko ishiraini, wakakombwa neshiraini dzega dzega. Amen. Yes. Vanhu vakatanga kutaura zvaMwari izvozvo, unenge uchanyarara kuti saka ndotangira papi. Unowomerwa, so iworiwo une shoko unowomerwa. Amen. Nereti yekurasika kwaita vanhu. Yes. Vamwe venyu zvinhu zvandikutaura zvamuzvitaurei, vakati vakarasika kunyemba. Muchazivai chokwadi pamberi apo otonyarara. Apo ngaudze manager kuti pastor wenyu vakarasika. Unenge wamwana waMwari kana wakudaro. Makandiwa wenyu supervisor ing'anga munhu wenyu. Aya magwara. Ende uchaona kuti hapana chinhu chinounza Kristu into action in your life kupfuura desire yekudefenda vhangeri rake. Amen. Utanga kuona manifestation edzimwe nyasha dzausati waona muupenyu wako. Yes. Ukangotanga bedzi kuve sensitive towards the gospel, uchaona kuti even provision dzake muupenyu wako dzichatanga kuonekwa. Amen. Ukaisa gospel muhapwa ukaricherera, hamuwirirana hadi izvo. Amen. Iyo ukanyatsorinzwa mushe wakadzikama, haricherereke vhangeri. Yes. Unzwa Jeremiah achiti harinyararike. Yes. Tikada kunyarara mumapfupa angu munenge makapfigirwa moto. Haugoni kurinyarara.
Hallelujah. Akaenda ku South Africa. Saka ndakuenda ndobva ndakwira bhazi parod porter. Tasvika roundabout pambudzi ndobva conductor auya nemamwe macrew members. Abereki nonzi ningi tisichenda nemi Joburg. Okay. Ndinotinamati tikumbire kuti tiwane nyasha dzerwendo. Pana kanamati here pakashaya kanamati. Iye ndiye akazonamata akabvisa chikepisi chake akaisa muruoko. Saka akataniswa tsinzinyo ina handina ndaitoparita foni yangu. Saka munhu andakagara naye aitsinzinyo achishunyura achinitarisa murume asi musatanistero. Ndofunga akatosvika kumba akati takwira nemusatanist. Panzi vangu vatsinzinyo haana. Imagina kuti ini ndinamatiswe nawindi wekombeni ndikumbire nyasha dzekufamba ndapambudza ndakwira kombi ndikabva kuGlenora ndikapinda mutown bhazi rikasimuka rikasvika paraundabout ndopakunzi tidenze Mwari. Rafamba sei kubva paraundabout kubva paroadboard rafamba sei mukureva kuti hamudi Mwari kubva paroadboard kusvika paraundabout? Is that true? No. It is not true. Munhu akamira pabus stop kuti akuenda kubasa, motikari inotsauka ikamutsika akafa asina kukwira moto. Amen. Kana muchiziva kuti we need protection from God, we don't need it when you think we need it. We need it always. Yes. Indaifambira basa reMwari tainotsvaga kamera. Mwari ndiye akanga anditi tsvagai kamera. Ndiye akanga andituma. Ndobuda mumba ndozomusuma ndakuraunda kuti chiuya itete tese kuya aitai serious ipapa achitika tinamati ari makondomu homwe ipo chiri kusaka anamate kutyika kufa pakusi kuzivana naMwari. Amen. Never. I will never tolerate that. So ndaitaura nemwana wangu wachibva kucreche achiita dzidziswa Lord's Prayer akunamata ita our Father who art in heaven. Ndikati takuuya kuchikoro iko ndinotaurira ticha venyu kuti handidi kupa dzidzisirwa mwana wangu heresi. Hamuna vhesi yakadaro mubhaibheri inoti our Father who art in heaven. Hamuna. Chapter 6 verse 9 yaMatthew inoti our Father which art in heaven. Yes. Saka akatoshama kuti bongu ndatadza chii. Ndinono chava ikoko tinotaura nawo kuti kwete. Itai zvechikoro zvaMwari sirai kwatiri. Ndoda kuti basa risirei. Zauti ndinamate newe kuti Mwari ukuchengete akaisa a seal pauri yekuti hausi kuzotorwa naSatani zvachose. PaJohn chapter 10 anoti aiswa naMwari muruoko rwangu hakuna anomubvuta. You are never going to be taken away from the hands of the Lord because you belong to Christ.